Makadi muri Zimbabwe. Nhasi tiri munzvimbo yeSouthland Park pamagetsi pamadzibaba Samson. Tauya pane dare riripo, pane mhuri iri panapa. Rega tinzwe kwavari kuti zvizvi kuitika chii chikutora nzvimbo. Makadi ana baba namai. Aiwa, tiripo mungatizivisero zvizvi kuitika. Panoda kuti mwana wangu ari kurasika njero. Ari kurasika njero. Akazobvunza kumusha kuti chii chiri kumboitika. Aingoti bhegi. Tosati bhegi ukuzere pakatora. Ndobva ati ndopaziya. Imi makaziva sei kuti akatora bhegi? Aitaura iye. Ndichimona achikurwara achitengwa chipenga chiite sei. Chikudya zvisina kunaka panze ipapo. Kana zvikutoreka pacho hazvichadzwika. Hazvichadzwika zvikutoreka zvacho. Akada kumhanya, akada kutuka nekupfuura. Ndobva tamubatirana nemwana mumwe kumba kwedu. Ndobva tamugadzika pasi. Tikati kwewe chii chiri kuitika? Hanzi bhegi. Ko bhegi raita sei? Bhegi. Mai vadzimai vangu. Ko zvakutaura zvekuti bhegi. Ubvunze kuti anokwanisa kurondedzekwa kwakatora bhegi racho. Muende naye mwana uyu. Nokuti zvari kuita zvazvichamboita. Ndokuti bva tese inini nadzimai nekamukamuka nakadika ndita kumba. Ndobva tateya iye. Tasvika pamba pamai yangu. Kusvika pamba paita gogo yamai vaivabuda. Tikati tauya pano nenhau yekuti mwana wetu naye ari kungoti bhegi. Hamuna kubirwa here panapa. Amai vakati ndakabirwa bhegi. Bhegi racho tatinaro ipapo. Takatoribata. Vati bhegi rangu ndiro riri. Amai ava. Vati bhegi rangu ndiro riri. Asi mamwe zvinhu zvangu zvazvino tikati tasai zvinhu zvakakwana zvirimo. Foni. Vavhura bhegi. Vaona mune foni. Zvinopa passport photo dzanga arimo mumapicture arimo. Zvikanzi asi kwasara mari. Tikati komari yanga iri mari zvikanzi hanzi 250. Tikati right. Saka zvinoita kuti tikubhadharai mari yenyu yakabirwa nemwana ndiwangu. Amai vati kubhadhara kwacho ndodiwa mombe. Tikati mombe ndogona kupaindira dzimombe kumba iyi. Ndatuma vana kuti tiende moto mombe. Vadzauya pamba. Topata amai vamombe dzavo. Amai vakati right azviperere pano zvinhu izvi. Tochenda nemi kuHarare kune munhu akatigadzirira zvinhu izvi kuti ndizowana bhegi rangu. Tobva takwizwa ndokuya pano. Saka maona tauya pano tese nhasi pano. Ini naamai avo nemwana mukomana ndinayo. Alright, ndanzwa pakutaura kwamaita zvaratidza kuti mabva kune imwe nzvimbo isiri muHarare. Zvinhu zvakaitikira kupi? Zvakaitika Gokwe. Alright. Aiwa, tirikunzika. Amai, mukatsanangurira kuti on your side of the story kuti zvakamira sei? Ndapedza kugeza ndabva ndabuda ndafambira zvemaproject andoita musha kwangu. Saka ndabuda mugoko ndakabva ndadzoka pamba pasara vana ndopinda mumba bhegi ranga rine laptop nemafoni nemara musisini. Ndabva ndashaya kuziva zvofamba sei. Vana zvakanzi atakuona bhegi tati mudheni. Andakutendera kutsvaga. Hapana, ndatoona mberi yabiwe. Ndabva ndakakwira kuya kuno kuHarare ndakangonzwawo paredhiyo chinzi madzibaba Samson. Ndinenge ndakaita kuSouthland Park. Ndasvika kuno Southland Park mazabva kundigadzira kwanza zvitomboita mazuva munhu yemunomo. Ndo pasina mazuva ndipandikaona baba auya kwamba achiti mwana wari kupenga. Ndabva ndati motondibhadhara unoda kuratidza madzibaba Samson wabva tina mombe wabva kaenda dzikwangu. Ndikati asi ndakutoenda nemuno madzibaba Samson wakwanisa kuroonora munhu. Ndokuya kwataita nawo panapa. Alright. Pazvinhu zvakabiwa zvakadzoka zvakakwana here? Zvimwe ndangonzwa mataura nawe mombe mari kudididi. Zvakadzoka zvakashota kwangodzoka mafoni nelaptop ndo zviri izvi. Alright. Aiwa, ndine urombo baba nezvinhu zvamasangana nazvo nekuburikidza nevana. Zvinongoda kushinga. Totenda ndodo rwenyu. Madzibaba. Tingade kuziva kuti nyaya kana yasvika payasvika apa munoifambisawo sei? Inini nyaya kana ichinge yasvika apa, inini zvazvinoita ndezvekuti munhu akanga achitabirwa ndinongogadzira. Chechipiri ndechekuti kana achinge vadzoka mukati meno nzvimbo, chekutanga ndinovadzosera kuti vatange vayanana. Kana vawirirana ivo zvavari kuda kuripana nezvavari kuda kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, inini ndopa ndinozosunungurawo. Inini ndinongoita mhiko dzangu ndogadzira sekugadzira kwandakaita ndichiputunura mhiko yatinenge takagadzira. Saka mukomana uyu kana vachinge vauya vachiti vawirirana, inini ndichamusunungura mpwere. Kana asununguka zvinhu zvako zvoita zvakanaka. Asi hatisunungure kana asati mai ava
vasati varipwa miripo yavo yavari kuda ivo. Alright, sekunzwa kwandaita vanenge vagara vataurirana kare. Bhozi ndikunzwa nawe mombe dzakatinwa. Saka ndinovimba kuti nyaya yavo yakufamba zvakanaka. Atenda aiwa ndichavasunungura sekuya kwavaita mukati meno nzvimbo. Ndinowanza kuti wese wandinogadzira ndinomudza kuti musauye pakati peino nzvimbo kana musati magara pasi mawirirana maakuda kusunungura. Saka sekuya kwavaita regai ndisunungure mupwere. Ndo zvatanga tinazvo nhasi mudare ramadzibaba Samson. Until next time, it's bye bye for now.